kuchingamidzai kwatiri kuita pano paSlyMedia TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tiri kuno kunzvimbo yekwabhora kwatabuda takananga kumhuri yekwaMusemwa. Chokwadi kutaurirwa unyemwa simba redzekumsana zvimwe zvacho zvinotoda kuti uzvionere pameno sefodya nekuti ukaita kuudzwa unoona siri riri dambe chairo. Mhuri yekwaMusemwa patasvika ine kunyunyuta kana kuti ine zvimwe zvinosuwisa zvinokatyamadza zvinosiya mate akaoma mukanwa. Vari kuti ivo mazuva mashoma apfuura kana kuti svondo rapfuura vakanga vaine kunetsana kwavaita nababa sarapa vana zvichienderana nenhau yemunda. Izvo zvakazosakisa kuti semhuri vasare vaine ronda pakati pemwoyo vachifungidzira kuti kufa kwakaita mwanasikana wavo asina nguva arwara. Akangoita mazuva mashoma anokwana kuita 4 achimva ati chisarai. Vari kuti vane zvakawanda zvavari kuona pamusha kubva kuri kuita nhumbu dzemuroora iko zvino dzakwana 3 dzichingobva kuona kwavari kuita munhu akapfeka rugemenzi dema akamira pakati pechivanze, kuonekwa kwenyoka dzisiri kupera, dzimwe dzacho vari kuti dziri kupinda pasina mwena, dziri kungonyangadika. Reka tinzwe kuti nyaya dzese idzi semhuri dziri kumbotanga sei uye kuti zviri kumbonyatsoitika mukufamba kwavari kuita. Vandakagara navo pano ndibaba Musemwa muridzi wepamba pano. Vari kutaurwa ivo kuti iko zvino vakasasiya nyaya yemunda ndo ichavasvitsa kumagumo. Reka tinzwe kuti sababa vachinzwa tsanangudzo idzi kumapostori vachizorasikirwa zvakare nemwanasikana wavo pamusaka pemunda uri kutaurwa vakanzwa sei uye kuti iko zvino ndezvipi zvavari kuona zvingavaitire kuti vasevhe upenyu hwavo. Baba Musemwa, tinokutendai nekuchigamuchira pamba penyu. Tinokutendai nemusvika pamba pangu. Baba, ndanzwa pana ndichitaura naamai pamwe chete nemudzimai wenyu achitaura kuti pamakambofamba kuenda kumapostori nyaya yakataurwa ikoko kana kuti tsanangudzo dzakabuda dzichiti siyai nyaya yemunda kana kuti munda ndouchakonzeresa kuti pafe mumwe munhu pakazofa mwanasikana wenyu, asi zviri kunzi nyaya ina kupera ichaenderera mberi. Panofanira kuti baba vafe nyaya yemunda isataurwe nezvayo. Ndimi baba vacho, mukanitsanangurire kuti makanzwa sei? Ndinonzwa kurwadziwa zvakanyanya nekuti munda ndewangu, bamudiki saka chinzi bamudiki havasi baba. Vanoyazoziva chokwadi kuti munda ndewangu inini. Nekuti pakafa bamudiki mako vakanyatsa kuna amai kuti sorry amai kuti ndakazovaka munda munda menyu. Amai vacho vaudza kuti onai ndiye mwana uyu akura. Saka zvinondirwadza kwazvo. Chokwadi vanochiziva asi ini vada kundiurayira chokwadi chiripo. Asi nyaya zvaya kwamambo hapana pekuti tingairivhese. Saka ndazouya kwamuri veTrumas kuti please ndipewo rubatsiro, ndipewo munhu anokwanisa kuti andibatsire before 7 nyaya isati yaenda kwaishe. Ndatenda. Nyaya isati yaenda kwaishe. Mambo tinoziva kuti munhu anotonga vanhu, munhu anoziva chivanhu. Hamukwanisi here kuenda kuna mambo muri vatsanangurira kuti kwatakafamba kuri kunzi zvakadai. Tanga tichikumbirawo kuti semhuri taronga kuti tisiyedu munda wacho tivape. Hamukwanisi here kuenda ikoko? Decision yakatombotaurika mukati memba. Kudaro ndo decision iringopiwa mukati memba kuti baba asiyanai nazvo, ndo decision iri kumbotaurika mukati memba. Nekuti majika once musi wa7 kaichikunzi iri kuenda kunyaya ukoko nyika vanenge vatogadzira zvavanenge vachigadzira, otherwise togona kuti daro tototangirwa. Nekuti tangoti musi tangoti iri kuenda musi wa3 then musi wa2 tichibva tanzwa nyaya yerufu. Saka otherwise musi wa6 togona kuudza kuti ndo date rangu rekufa.
ndozvandiri kuti hamukwanisire kuenda kwamambo munovatsanangurira kuti before musi wa7 moenda kana musi wa2 nekuti nhasi ndi 26 munovatsanangurira kuti patakamboda kuuya nemusi wa2 musi wa3 makaona zvakaitika musi wa2 takafamba tikanzi zviri nani kuti musiyane nenhau yemunda nekuti ichakonzeresa kuti upenyu hwangu uparare maparariro akaita mwana wangu hazviiti here kuti muendesa baba munozvininipisa pamberi pamambo munhu anotonga vanhu anonzwisisa kuchema kwenyu ichokwadi that's a good idea but before I do that hakuna here mumwe mubatsiro angangouya before that dai kune mumwe mubatsiro angangouya before that soma that pane zvingaitike kuti inini ndiwane what belongs to me. Mwoyo wenyu mimi uri kuramba kuti mungosiya munda kana zvazoramba zvazvo asi saka ndaya kwamuri ku Sly Media TV kuti if possible munipo practitioner anokwanisa kundigadzirisira zvinhu zvangu zvindifambira mune zvakanaka. Patasvika baba taona nyuchi dzichingotenderera mukanditsanangurira kuti nyuchi idzi dziri kubva pai uye kuti dzizosvike pano pane mukoko here zviri kufamba sei? Takaita choto panapa mwamwari taita choto panapa pane muprofita akatindira kuitira munamato neduri munamato yangori maererano nenyaya yemunda iyi nenyaya yemunda futi ndobva aita munamato wake tikanonzi duri isai panze makati upside down ndobva ndarisa kusaidi ndakamboramborisa muzumbu zvikanzi haikwete isai panze ndobva ndarisa kubathroom zvikanzi muzorivisa after 3 days zvinenge zvakwana. After 3 days ndakabvisa ndichirisumudza handamboona kuti mune nyuchi mukati handichiuya naro kuno kuti ndobva naadzimai baba mwana makazara nyuchi mukati umu kutaridza so makatozara nyuchi mukati ndobva ndarisumudza ndarizorako kare nanhasi nyuchi dzaina tinadzo muprofita akaitira izvozvo haachambooneka. Zvinoshamisa zviri kuitika panapa zvinongoshamisa hamene kana kuti ndokuguma kweupenyu hwedu hwepanapa here handichazvinzwisisa kuti ichi chiri kuitika zvekuti kuuya kwamaita so ndanzwa mwoyo wangu uchifara kuti otherwise upenyu hwangu hwakutanga kufamba nekuuya kwamaita chokwadi dai mandiitiro zvinofamba ipapa ndaona mubatsira anouya kuzondibatsira nemwoyo wese. Sababa mwanasikana wenyu angofira kuSouth Africa zvisinganzwisisike pasina nguva yekuti arwara nguva refu makazvigamuchira sei uye pane danho here ramakatora semhuri kuti mufambe nhamo ichinge yapera kuti munzwisise kuti chii chakaitika kumwana? Kuzvitambira kwanaka zvitainingeni handina zvitambira zvakanaka ndichinzwa shoko rerufuka ndakambonzwa kunge kuri kufuvhuta mekuti muri kuona asi hakuna mhepo ndikamboona kuona chiutsiso mwana wangu akazongonditi baba garai pasi amai kuvo vangotirapata pasi foni yangu kandwa uku mwana ndiye akazozvishingisa kubata foni ndibvaona handizvozvo ndobva akutofonera hama kuti ndonyaya yaitika kana mutaura iyi kunzi hanzi kufamba kana vanhu vasingade kuuya kunhamo yako pane paungazovati ngatifambe here imimi semhuri muri mega zvenyu sababa moti inini semhuri yangu rega ndifambire mwana wangu nekuti sekutoona kuti havana kuuya kunhamo zvichireva kuti imimi manga matione chirevo chekuti zvichida pane zvakaitika pakati pemwana wangu nani nasekuru vake imimi mega semhuri kungofamba mega kuti munonzwa kuti chii chakaitika? Takafamba aiwa takafamba handingazombogara kufamba pakadaro ipapo
ndinofamba. Okay. Zvainzi kudikwa maifamba kumadzibaba here kung'anga here maifamba kupi? Kung'anga ndiri kunyema zvangu. Kung'anga handina kufamba asi izvo ndakuuya kudini kumedia ndopanda kutsvaka kuti aiwa chimbondiunzira iri ng'anga chaiyo inokwanisa kundibatsira pane zvinhu zvangu ndikwanisa kutaura chokwadi. Bosi kumapostori ndafamba panapa ndafamba handisi kutsvaka kuuraya munhu asi ndiri kutsvaka kuti chakatora munhu wangu chii. Ndiri kungonzwa mapostori aina achingotaura inyaya yemunda and it's a clear thing kuti inyaya yemunda nekuti musi wandati tiende kukoti ndichitogadzira pana ndikunzwa kunzi mwana ashaya. Asi takatarisa mudzinza ndezvipi zvimwe zvinotora hama dzenyu vadikani venyu inyaya idzo dzekungoti vanorwara mazuva mashoma here kana kuti pane zvimo zvinoitika kwavari? This one is a different case. Hama dzangu dzakapera kufa dzakawanda pachurapa ndofa kune vanhu 6, 8, 10, almost 11 vari papa havana kufa nenzira dzakadai idzodzo. Aiwa, vamwe vachina vakarwara, vamwe vachipengawo. Taitomboita time T now. This one is a sad story nekuti mwanaka inini mwana wangu ndaimuda pamwe ndosika kunzwisa kwachina kwaiita ende zvandakaita inini ndo zvanga akaita mwana wangu. Mwana wangu mukomana ndakafanana namai, musikana akafanana baba. Ende aindida mwana iyi zvokuti inini ndiri kurwadzikana, my heart is bleeding. Ndiri kurwadzikana ende mwana iyi aita zvandaida, aida chikoro, angakapasa chikoro chake achida kuzvita further education yake but no zvakaramba. Tinotenda baba nekutipa mashoko enyu mazivira munoita pamusoro penyaya. Endewo isu seSlyMedia TV tinongoti nematambudziko nekurasikirwa kwamakaita nemwana wenyu. Tinotenda chiwo changu ndechekutiwo zvamauya kuno hamundikanganwiwo kusvika muswa vanhu vega ndipewo pakanaka before 7 ndipewo pakanaka. Kana mune maundo utongoenda zvangu kwamambo ikoko ndonomudza kuti ndasarenda nyaya yangu. Zvichokwadi ndibatsireiwo vanhu veye nekuti munda uyu ndewangu. Ndakamunzwa amai vangu achitaura vari vega asi ndakazonzwa ana atete vangu achitaura zvekare handadzidza baba vaitowirirana naye mudhara wangu iyeye vachimutuva kuti sei kuita utsinye kudaro iwewe. Dzava ratete vakatozomuudza kuti kana panhamo pangu handidi kuona uchisvika iwewe, kungoti chete atete vanorwara nemakumbo panhama vanakwanisa kusvika so vakatuma vazukuru vanavo ndo vakatozovatora kubva ikoko kumba kwavoko kuti vazouya kunhamo kunoko asikade kusvika kunhamo kunoko. Ndozvanokwanisa veduwe ndibatsira pandavayana muchiuya so ndanzwa kufara ndakwanisa kumira kunoko asi ndaiva kuti ndiri kutambireko nekuti ndimandenge ndakamirira nguva yese ndiri pano kunitarisa kudai so masango aya handinyasoona tifamangona zvimwe zveshe zvichitona kunavakadza hakusi kuti kuposa kwandakaita ndinotori murume akasvika asi masango handione ndongokwanisa kuti ndionewo pamwe chavo ndatadza kuziva kuti muri munhu wemukadzi data makadii vakuru hakusi kuti kukushorai asi kuti ndo zvandenge ndaona mumasango inini pandiri. Mazuva aya akatanga rini kusanyatsoona? Mazuva aya akatanga hakuna 2 years.
hakuna trees, masai atanga achindinetsa. Muri kuona manje. Muno mumusha mune zvakawanda zviri kuitika. Mune zvakawanda zviri kuitika ndakakombwa ini handidiwe mumusha muno handidi kunyembera. Chikonzero ndechekuti inini ndakakura ndisiri mumusha munomu. Vanhu ava vanga vaine nzvimbo dzababa vangu dzavanga vakapamba. Baba vangu vakatanga kurwara ndiri mwana mudiki kwazvo inini. Ndobva ndasiwa naamai yangu mumusha munomu. Amai ndobva vaenda kumusha kwavo. Because makosi kuti araitaura kuti mwana ngaaende kumusha kuna baba wake. Muri kuona. Saka ndo pakangotanga kushandiswa munda wangu uno uchitorwa uchiganhurwa. Tine minda kumiri ukoko. Amai nepa next door apa atora minda yachona. Saka kudzoka kwandakaita ndaroora hakuna kuafadza. Ndo pakatangira garaji yachona. Nekuti kuti ndizotora minda yangu yekumiri uko. Amai akatozopenga panapa. Wakati munoda kuti mwana adii. Inini ndo minda yandakabvira kuHarare ndikati handine ndine minda yangu uko mumusha uko. Kitsa ndiende kumusha ndisikaziva kuti ndikuuya kuzocherera mwana wangu pasi. Tofunga ndizvozvo. Masaya akatanga ndichingoti so ndikatarisa so ndaona zvinyeri kufanira kuchipisa so. Mwana kana ndikada kutanga kutemwa nemusoro ndaira zvinyeri kumaso kwangu uko. Muri kuona. Ndo matangira akaita masango. Achizoenda seti yachina achizodi chiseta down. Then ezvezvi ndo titikana ndakatarisa so ndichonge ndikona kune mute color so. Ndikona kushaya kuona kuti blue. Ndinoshaya kuona. Even face yemunhu. Face dzenyu panapa ndisikunya I can't say kuti ndiri kudziona zvokuti ndikazorememba kuti ndakakuona musi wakati paipai. Handikwanisi izvozvo. Asi mimi otherwise ndimukatoridza kuti amudara mutonimoresa kuti amudara. Muona manje. Ndakaenda kunotoni. Ndichiri kuenda kubasa. Ndipo ndakatanga kuti kwanisa kunoonekwa. Dhokuta akati hauna tsanga uda maglasi. Ndipo ndakatenga maglasi 120. But haana kundibatsira. Basa rakazopera. Handakwanisa kuenda kucheck up. Nanhasi handina kuenda kucheck up. Ndozvo zviri kundirwadza kuti ndichiona ndakaenda kucheck up. Iyeyu mwana iyeyu afawo zvinondirwadza hama dzangu. Nekuti mwana iyeyu aindibatsira. Ndaizoti dai anga ariko so ndikadai ndisina matambudziko andinawo. Asi nekuda kuMwari. It's now under the bridge. There is nothing to do. Tofunga ndozvaini mataro angaite. Maita basa baba, tinovimba kuti muchabatsirika. Muchawana vanokwanisa kukubatsirai padambudziko ramuinaro. Tinotenda totongotarisirwa kwamurimi kuti mungondiyeuka kuti mudhara uye. Kubvira nhasi muchingondiyeuka kuti mudhara uye watakaona kwabhora uye. Ngatimuitirewo zvinomudi. Timuendesere mubatsira anomubatsira. Padambudziko rake irori. Nekuti munda wangu iwoyo ndine mwana wangu mukomana panapa. Tigere tese panapa. Ndiyo ndatifunga kuti handogona kuti ugarawo paseri apa ndichigarawo panapa. Asina zvinoti tinongoti tese panapa. Haana kwekuenda vakachenjera vatora munda vatengesa zvavo. Ndofunga chinhu chezvo zvandikataura. Vandakagara navo pano ende mai Musemwa, rega tinzwe kuti nyaya yemunda iyi yazosvika kufungidzira semhuri kuti zvichida pane ruoko rwakazobata, zvichida paine nyaya iri kunetsa yemunda. Rega tinzwe kuna mama kuti nyaya iyi
yakambonyatsotanga sei maziviro avanoita semunhu wemurora. Mama, panapa pambamide penyu ende nyaya yemunda yatanzwa ichitaurwa nagogo ndiyo yazosvika patiri nhasi. Munganitsanangurire maziviro enyu kuti nyaya iyi yakatanga sei? Nyaya yakatanga pakuti atizora wangu akatengesa munda. Vatengesa munda murume wangu ndopakaenda kwana baba wacho achiti aiwa baba, munda wamatengesa usi wenyu, munda ndiwangu. Atizora wangu akati aiwa munda ndiwangu. Bva vaita kaneka kutadza kunzwisisana. Ndipo vakadaidza amai okwamurewa vanova mwino wangu. Amai ndobva vauya vanzi nasabhuku, aiwa ingonotaura naye muri semhuri, pamwe tinogona kuita nyaya iyi togona kuisa padare patiri nyaya iri simbo yekuti munogona kungogadzirisana. Ndobva vatadza kuwirirana futi ikoko. Ndipo yakasina kupi kwasabhuku. Yaenda kwasabhuku, sabhuku mbva aitonga mbva yaonekwa kunzi zvishuwa aya hazvisirizvo, munda ndiwani, munda ndiwababa panapa. Zvadaro izvozvo sabhuku vakazoti zvavaramba nemunda muchiita sei nhai mwana kureva murume wangu. Murume wangu akati aenda kuenda kupi kwaishe dzvete. Kwaishe dzvete ndipo akaenda kunoisa nyaya kwaishe dzvete. Ishe dzvete akati dheti riko musi wa 3 March. Saka isusu takazoti tichifamba mumaposo kuti tinzwe kuti nyaya yemunda iyi inobuda zvakanaka here, nyaya iri yatenderera pano pambai. Ndipo takabva taunzwa kunzi dheti kusvika kwari kuchanetsa because pachachata rufu pakati. Kutoti nyaya idzi ndiani akataura kuti pachanetsa nyaya yedheti? Aiwa takizo takazvinzwa mumapostori matakati tichifamba. Because takati kufamba mumapostori kuti tinzwe kuti zvinhu zvofamba sei, tichirambawo futi tichinamata. Asi vaingoti namatai because kuti ndikuona pachaita rufu pakati apa kuvhara nyaya ichi dheti richasvika musi wa 3. Musi wa 2 ndipo takabva tatambira shoko renhamo mwana achinzi ashaika. Ende angoita kashoti illness kakangoti akandomufunga manda akasinda kuchipatara chipiri, bva aswaadhimitwa chipiri chitatu china Friday Saturday achibva afa kumazorodoka. Afa kumazorodoka ivo baba pano zvichokwadi zvekutaurwa naamai kunzi vakaenda kunotaura baba wavo kuti kumba kwaita nhamo. Vakaenda zveshuwa isi handina kuzoeri kuti vaenda but vakataura kuti ndadii ndaenda. Panhamba pacho vanga vasipo havana kutombouya. Saka ipapa chakunyaya kuti idya mwoyo ndechekuti dheti remunda ishe dzvete akabva kuti dheti remunda rakuzoitwa musi wa 7 April. Saka takutya futi kuti musi wa 7 April unosvika here uyu pana pakachena apa nenyaya yemunda iwoyo. Ende tiri panhamo ipapapa havana kuuya zvavo panhamo but pakazoya vazukuru vakabva kwavari kuchitungwiza vakati ko sekuru vari kupi vari panapa vasiri panhamo vachisiya sekuru vafirwa vari vega. Tikati ndofunga vari kupi vari kumba kwavo zvichokwadi vanga vari kumba kwavo. Ndobva vanovadhonza bva vaya navo but vakatosvika munhu akakutofushirwa. Ndobva vasekuru vati nhai sekuru chii chikunyanyonetsa chii kuti musauye panhamo pamba pemuzukuru wenyu pamba pemwana wenyu zvakare, chii chikonzero? Hamene kuti vakataura kuti zvongotsenga-tsengo zvemunhu mukuru kuti anenge angoshayiwa kuti ndoti chii. Vakazotorana vakaenda kuseri uko kuti vanopegirana munda wachekoko kuseri ikoko. Ndobva vadzoka asi vachingodzoka vabva vangopfuura kuenda kupi kuenda kumba kwavo. Ndo mamiriro akaita nyaya pari zvinezvi iri kutoda kunzi iende musi wa 7 April kwaishe dzvete ndokwairi kunotongerwa ikoko. Asi hapana chakanaka bapa nyaya yemunda iyo. Nanzwa muchitaura imimi kuti musi wa 3 ndowakune dare, musi wa 2 mwana achifa. Makazodzokera here kumuprofita iye akanga akuudza kuti nyaya dzemadhetsi dzichava nekufa kana kuti dzichava nekudeuka kweropa? Makazodzokera here muchiti madzibaba izvi ndo zvakazoitika uye kundiso yakazouya here? Hatina mbozombodzokera. Vakatouya pano vachitoiswa munamato wekuti sepano padi pano pafiwa but pavakatouya ipapo vakangoti rambai muchinamata nekuti nyaya yemunda iyi hasati yapera. Nyaya yemunda ichiri kupisa bhozi munhu anofanira kuti afe ndibaba kuitira kuti nyaya yemunda ibva yangoparara zvamuchose. Uyu akafa uyu haiwa kwaingo achiti kuti nyaya ivharike dheti but munhu anofanira kuti afe ndibaba kuitira kuti ibva yangovharika zvamuchose pasawani futi anoisumudza musoro achiitaura nyaya yemunda iyo. Saka takutya kuti dheti 7 riri kusvika here panenge pachine chakanaka here apa musi wa 7 ndopane nyaya manje papo. Mwana akafa uyu akafira kupi? Mwana akafira kuSouth Africa kuPort Elizabeth. Akatosiya kacheche kake kakatokwanisa 3 months last week. Kamukomana. Saka makazombokwanisa here kwakamboitwa postmortem here kuonekwa kuti chii chanyatsouraya munhu? Postmortem haina kutomboitwa. Ende mwana iye ndingadzokere mashure mwana iye paakarwara nemusi wemande achiti kuri kunaya mvura mama ndichada kuchipatara chipiri akatosvika akutosvikodzingwa muchipatara kwanza hausi kurwara dzokera kumba akutodzingwa kuti totaziva kuti arapwe.
asi takazongoshingorora pachinamata kuti atambirwe tikati kumunhu uri kurwara unogodzingwa muchipatara sei uchirwara. Tangoona kuti mhepo yacho yanga yakasumuka zvakanyanya, asi takazongonamatawo hedu mwana ndobva azotambirwa tsvake muchipatara, asi chakabuda hapana chakabuda. Asi ndati zvaravenyu mune kunetsana here kwamakamboita besides nyaya yemunda? Hatina kana kutombonetsana, kana taitowirirana zvakanaka, zvinhu zvese tifamba zvakanaka. Ende kaitawo problem ndaenda kwavari, ivo vakaitawo dambudziko vachiya kwavari. Nyaya yakasitanga pamunda apa, nekuti ivo munda vakautengesa kunzwa kwati kuita nevarumazi vari kuti munda unonzi wakatengeswa 4,000 munda iwoyo. Saka kana kuti vakapiwa hafu 2,000. Saka kuti vachiti munda kana kuti vaudimbure nepakati vadzosere mwana munda, hazvisi kuita kabhozi mari yakadi, mari yakauya kuti vachidzosera futi mari inenge yashandaka yawashandisa haizodzosereka. Saka vakutombomira kuti zvingavharike sei zvemunda izvozvo. Tinoziva kuti munhu kana afa zvisina tsarukano pachivanhu chedu, hama nhamo ichingopera makutofambira kuti muone kuti chii chakakonzeresa kuti munhu afe. Makazviita here semhuri? Hatina kuzviita, kaya nditi hapana ari kuuya pano, tingori tega takangozvimira tiri tega. Ndosaka tatozoti tidai titsvage rubatsiro kuti tingawanire munhu vanhu vakatibatsire, because zvinonzi anotori nemudumbu ndiye anoenda kudhoo. Iwe kana usina mudumbu ungati nhaiwe ndizarure dhoo, anoti ndaita sei? Saka isusu ndisi tine mudumbu, ivo vari kudzimba dzavo hapana kana akatombosumudza musoro kuti mwana nemafira aita aya afa rufu rusina kunaka, tadi kuti timbofamba tinzwewo kuti chii. Hapana kana mwana akatombozvitaura izvozvo. Takatarisa kufa kwemwana zvisina tsarukano sekuona kwatiri kuita, hapana here zvimwe zvamuri kumbosangana nazvo pamba zvichida panhamo zvamakasangana nazvo, kana kuti after nhamo zvamuri kusangana nazvo mukona kuti izvi zvinhu zvaisamboitika zvazotanga kuitika mushure mekufa kwemwana wedu, zvichida ari kuratidza kuti ndakaurayiwa, zvichida zviri kuuya nekutumirwa nevavengi. Hapana here zviri kumboitika pamba? Pane chekutanga chehope, muroora akarota hope, tete vakamira kugedhi hanzi vachichema, singateve vachidedera miromo iyi kuri kuhope. Muroora kuti ndakazombanya kuti nditi tete vauya hanzi vachichema singaiti, hanzi pandakamhanya ikoko vakabva ngodhisapiya. Ndibva tatongoti zihope idzi dzine chirevo. Iwo musi watakatambira namo vanhu varombamo vachichema, kuri kunzi kugedhi kwakaya nyoka inotyisa zvimota zvemurodhumu zvakatomira zvichida kutasa kuti inyoka rudziko iyi iri kuenda kupi, apa kumba kwairi kuenda ndokuri kuchemwa. Vanhu vakamuda kuti vairove, vanhu vakangodzorana kuti iwe siyana nazvo izvi, inyoka yairoveke, hanzi yakanga yakakura, isa hatina kuiona, asi vakanga vari kurodhi vakadi vakaiona, isa hatina kuiona zvedu, asi vanhu saka kuti yanga yakanaka kuno, haina kusvika kumba here, tikati isa haina kusvika. Rupi nyoka? Yanga iri rudzi rweblack, inofunga ndodziya dzinonzi mhungu dzidzi, iri yeblack, asi hanzi yanga nemusoro unenge wemunhu kukura kwayo nyoka iyoyo. Vanhu vakamira kurodhi kwa motikari dzakatoita kiu dzichimira vachidongorowo nyoka ichitokwidza ichinaka nekunoko, asi kunoko haina kusvika. Kana yakasvika zvayo ameno kuti sevanhu takatiri mumba umu ndopatakatamba kutambira nhamo. Nhamo tatambira, nofunga takatambira nhamo Saturday, Sunday, Monday, nonga chipiri here papa ndo pakabva pabuda muroora achibuda panze kuti abude panze. Kunonga kwaitwa zvekuma past 10 to 11 dzemanheru, ndopakaona munhu akamira pakapfeka gemenzi reblack, ndopakangoskirima achizvikandidzira mumba. Ndopatakabva tamhanya kuti tione kuti chii panze. Hatina chatakaona, pakati pane munhu akamira pakapfeka gemenzi dema, asi isu hatina kumuona munhu wacho kuti tizive kuti munhu rudzii, aidei. Takabva tatadza kuzvinzwisisa kuti zviri kufamba sei. Saka iye haana kukwanisa kutsanangura kuti haana kuona kana chiso chemunhu? Aiwa, muroora haana kukwanisa kutsanangura, angoti munhu akamira akapfeka zveblack, gemenzi rakati bvu riri black, akamira apa. Takatarisa chitiko chese kuitika kwachiri kuita nadzo muchitsanangura kuti mwana uyu akangorwara svondo rimwe chete achibva ashaya. Mune here kana kuti imwe hama yakafa mafiro iwayo, kana kuti ndiyo yekutanga? Aiwa, ndiyo yekutanga. Ndiyo yekutanga. Hatina imwe hama yakambofa mafiro akadaro iwayo. Saka semhuri takatarisana nekuti muri kufungidzira iko zvino kuti zvichida inyaya yemunda iri kukonzeresa. Pakufamba kwese kwamuri kuita zviri kunzi inyaya yemunda chete here kana kuti pane dzimwe nyaya dzakavanzika? Pese patiri kufamba tiringotaurwa iri nyaya yemunda iyi, ende vari kuti nyaya yacho haina kupera bhozi baba vachiripo. Nyaya iyi ndivanogona kuzoramba vachiisumudzira. Pese patiri kufamba ndo nyaya tiringotaura kunzi nyaya yemunda, ende vari kuti mimi kana muchikwanisa kuzvitora nekuti mutoisarenda kuti zvinhu zvikunakirei. Asi manje kuti tichisarenda manje kwaise dzvete ari kudaidzira kuti uyai kudare musi wa 7.
isusu manje takutya manje kuti toenda here toregera here taapakati manje kuti tochidii kutya kufa futi kuripo kuda kuenda kudare kwacho kuripo saka takuchazo tochiita sei iko zvinorega nditaure nemuroora ndinzwawo nhunha dzake magariro akaita nezvaasangana nazvo kubva patuedza mataura kuti akaroorwa ari panapa.